ndakashanda nemurume uyo akandishedza pafoni une basa here panguva ino inovaka kati kwete pane zvinhu handina ndikuchiuya anhu yatisangana kurikurirana pane basa randoda kukupa ndakauya takakurikurirana basa raaida kundipa reve rekuvaka imba ndokuchibvunza kuri kuda mari kuti uvake imba isvika pawindo ndakati kuti ndivake imba isvika pawindo level ndoda $200 akati inenge yanyanya toita zvepazuva kuti pazuva ndokupa $10 ndiyatinowazoshandira ndiyatinotoshandira ndokupa $10 nadhakaboyi wako then moshanda masaga 2 pazuva ndakati zvakanaka zvamataura zvine munina wangu andinayo ndinoshanda nayo takatanga kushanda basa takashanda takasvika pamazuva 10 tasvika pamazuva 10 ndakutarisira kuti simende ivepo yakanga yapera pasara masaga 2 yataitoshandisa pazuva iroro ndokuchiuya Love More akati chibovu ndaita problem pabasa renyu ramuri kushanda pashota masaga 2 esimende pashota masaga 2 esimende saka poitwa sei pashota masaga 2 esimende basa takutopedza ndiakabvunza topaita sei ndakati no since ndiri munhu aida mari revegore 2021 sengo ndaida mari ndakati no pamasaga 2 yacho bvisa pamari yangu tipedze basa mari yangu ndipe vakagutsikana nazvo vakati waraita tinoita sei zuva iroro ndobva azitora vamwe vake vaishanda navo achiti vapedza basa karinge vachipedzisa basa riteishanda ndobva vapedzisa chindipa mari yangu hapana kundipa oraiti chiuya akandikuonera ndine munhu wangu chivakakumba uyapuro ndikutambidze mari yako takanonoka kufamba saka ndifamba netsoka takasvika achiti no ndasumuka ndaenda saka tinobatana mangwana ekunomubata asikubatika pafoni ava ndazomuona aringo akuda ndakazosangana nedambudziko ndasangana nedambudziko handisikukwanisa kupa mari yako chikokupa right chimbomirai makadaro baba ndikudii pamusoro pemari changamiro sure zvavanokutaura vakura akashanda navo chakasakisa kuti ndivanyime mari hanzi kuti manzi vakachitaura kuti pakashota tubesi simende iyo yakanzi yakabiwa ava varume ndakazoya ndakagara navo pasi naima varume muri kunzimi makaonekwa muchirodha simende panapa chirudzizvanzi aiwa simende yange iriyeni chichi ndikati aiwa ko simende maizoirodhera sei pabasa panapa zvikanzi aiwa takabva nayo ndobva tazoya taidzikisa panapa ndobva yatazoirodha mati tichiendana ndikati aiwa vachiona izvo kutaurika imba inofunga 10 days vari kutaura kwana vakairova kunze chete imba iyo vairova kunze right vana vangu ini ndo vakandikazotoshedza kuti vachipinda muridzi wemba avava zvoti dana ndakatosungwa ini nonhau yakaitika ipapo ndo zvakasakisa chete kuti ndisavape mari yangu kureva kuti pakashota masaga mangani adakazotengeswa i5 masaga kuti tizopedza ndati imimi mati pakalodwa 2 bags ava vachionekwa dzichienda imimi patsvagurudzo dzenyu pakashota masaga mangani ndo zvandiri kuti ndakataura nemuridzi wemba akati aiwa inini paperera simende yangu inoda kuwana imba yangu yadini yapera chitosvika padoor height saka ndopandikutaura ndakazotenga 5 bags kuti ndikombe imba kwetedza makatenga varume ava vakaba masamende mangani kana ndakutaura ndotaura kuti 5 Mirei baba, mukubvunza zvakajeka negumota achitika imini
mabhegi yashota handiti yari kunzi ava maifungidzira kuti pashota 2 bags ava dzavakazototi no 2 bags idzodzo chibvisai pamari yangu simedzoraitata ndii chibvisai pamari yangu kuti basa riite sei ripere mukapawirirana pakaita sei basa rikazenda ndii ndozvikubvunzwa negurukota kuti pamakataurirana muchiwirirana mabhegi yanga yashota ipapo pakazonge parodwa paipai ava chizobvuma kubhadhara yochiti zvipere yanga yari mangani ayo yandikataura paground gudu ndio zvamuzorerai shoko kuna kuti takataurirana paground 2 zvatakataurirana paground 2 bags momira ipapo ipapo ndo pandanga ndichida ipapo imimi mawirirana kuti wakumana imi makandibira 2 bags imimi muri kuti avakashanda mazuva mangani 7 days maienda here pazuva regara vaishanda maienda kwapera nguva refu maigona kujamba 1 day moenda samende yainge yakangotengwa kamwe chetere yaibva kumba kwaibva masaga mangani edhei zuva ravakaba 2 bags iri vakavaka here inini zvokubiwa kwesimendi ndaunyatsokujekesera yamunyatsongoisa pane nyaya simendi musi yabiwa wayazazikana kuti parikubiwa simendi inini handisipo ndandiri kurufu uratichimirai makadaro ndandiruda kuti imimi mujekese kuti semawirirano amakawirirana nababa kuti muchashandisa 2 bags pamaienda after 2 days after 2 days after 2 days maigutsikana zvenyuka basa pamafambiro avaita kuti shuwa vari kuvaka ndozvandiri kuti ndaigutsikana asi nyaya yakazoitika ndeyekudai ndoda kuti munyatsondinzwisisa togona kundandama pakutaura ndati inini musi wakazonzi simendi yabiwa kuti ndizoziva ini handisini ndakaziva varidzi vemba ndavakandifonera avarume andandatooneka ndikatovarume ndeo 2 days ndiri kunhamo ndashekerwa nambuya makanditi ndakatozosiya nhamo ndishuya kuona pamba vakwa pacho ende zvifoshuwawo pamba vakwa pacho paikwanisa kuvaka hafu bag because mumakamuri yomahwindo babawo ndingaswereri ekaititi handiti muri kuzviziva kuti ava vakashanda ndima kavatora imimi ndimi employer vanzwaka basa ravakaita ava vachizoti chitorai pamari yangu pamabhegi mairi makanzwisisana pamukazovanyima mari imimi yavo yakazosara muchizoti imimi zvandava kunyimai mari ndabisa mari yangu yakadai yamazobhadhara kumakazovapa chiyavo mari yandakavapa saka nhasi kuno zvavari kuti vanoda mari zvavakumhangarirai kuno muri kuti kudinazvo kwete kuti kana mati muvabhadhara imimi mudare muno muri kujekesa kuti murume uyo akaba 2 bags ndokubva matenderana paatiyeno chibatai pamari yangu imimi ndokubva magutsikana kuti murume uyo akashanda 7 days kureva kuti papa ne$70 bhegi rinoita mari $12 kureva kuti minus $24 pamari yababa imwe mari yakasara uku makadii kuchivapa iyoyo mochikweshana pa 3 days imi maigutsikana ne7 days iyi mari iri kuseri uku kwe2 bags muri kuiitisei imimi maitoenda after 2 days muchiona basa chifamba right izvo ndinzwisa point yangu mbirai baba mukadzokerera muno mwenda kati mbokuregerei pese apa muchikutaura mukati ndinzwisise tereki ndokakama mandinzwisisa here maita seteta ngisisu kuno kuteserai nakuibva kuti wokusiko tisinganzwe vanotaura muno mukana kwatotaura chikakama tinonzwa kana kwataura chimhanya zvamataura tiri kuzvitsanangura wani tati tikaenderera mberi avati izvo zvasati tavabvunza ka makaba here zvechokwadi imi asati akubvunzai kuti mune umbo here hwakazara hwekuti avakaba mune vhidhiyo here kana chimwe imi mapupura kuti muridzi wemba ndiye akanditi vaba izvo zvega zvingaita kuti dai ndingati ava mabvisirwe mara ndamuridzi wemba akataura kuti aba pasina zvinobatika chaizvo kuti munhu apomere pamwe muridzi wemba akaita kuti nzvenga kubhadhara ari munokwana saka mi mukati dare muri kuti kudii tisati taendesa kuna changamiri togona kautaura kuti aiwa no problem mapei mari ava kana kuti bvisai umbo hwakazara kune ava hwokuti vakakubirani apa tingatendere noti pavari kuda kutseketudzirwa vari kuda kutseketudzirwa mafaindi avakafaindiswa nemuridzi wemba imimi kana makatadza kumaneja basa renyu
amudzosere mhosva yamakapararira muridzi wemba imimi ndimakapara kumuridzi wemba ndokubva machifaindiswa 5 bags. Ndizvo zvoti kutenderana. Imimi wamakapa basa sacontractor akakuparirai mhosva ye2 bags. Tikutenderana. Uya anoenda here kuseri kwenyaya yamakapara imimi muchitadzira muridzi wemba iye akakutadzira ne2 bags. Uyu anoenda here kuseri kwezvamakatadzwa imimi. Imi makatadzira muridzi wemba makashotesa 5 bags. Imi ndokubva matadzirwa neuyu ndokubva ashotesa 2 bags ndokubva matenderana kuti muchabvisa mari yake. Imi wamatadzira anofanira kubhadharwa nani? Wamatadzira in short kuti munzwisise. Mutemo basa ndindo kubhadhara contractor. Anditi ka ko uyu anofanira kubhadharani pa 2 bags dzakaba. Anditi ka ko imi muri kuti kudine mari yake. apa musoro ichangamire panhauya rukananzi chigogo nalavumo chimvumbo taikurukura semakurukota changamire kakuchiti muchikombera kuti lavumo anofanira kuitei kuna rukananzi anova mumangari changamire yanandisaivanaiza ya tiripo pakuedza pakubatanidza ndifunga maita zvakanaka zvokupota muchibatana muchinovaka muchiita sei saka ushamwari ihwo ufanira kutonge uchipera zviuzwerelavumo zvakanaka chaizvo maipota munge muchiita muchifambidzana pamwe chete but kuti nhasi paita dambudziko rakazouya asi ndaingofunga kuti zvanhu maisenza zvakanaka maifanire makazocherechedza panga akangoshanda pacho naipapo makangomupa dai nhasi pasina dambudziko saka gaitinzwe kuna nhingi ndangonzwa uku kuklima kuna kutaurwa nhamba yemari zvakamira sei mari yacho yanga iri mari yawaifanira kuchipiwa Ifana ku $150 kuti abhadha boy $50 then yabhadha 10 days akashanda saka ise ifana mari ifana minus 24 150 simenda edita $10 panguva iyoyi 2021 yaita $10 vana kuti chibvisa $20 saka ndizvo minus 20 saka waifanira kupiwa 130 saka nanhasi ndo mari yauri ngoda 130 iyoyo kuti nguva yareba mari yangu inofanira kuti nguva yareba akachengeta mari saka utarisa kuti akupe mari ndasira kuti andipe $400 mari yangu yaita gaya muchidi kutiti 130 ndiyo ifana kupa panguva yacho nditi ubhadhare plus mari yako yakabhawa ubhadhara idari ukabhadhara mari idari ukaita mari uchapiwa $200 ndio wachapiwa nditi takuti murambe mine kukama wakanaka wala mo ndio mukupa $200 ndio mchampatsi zvikunzvika yakuzotsvagira $200 yamunozomupa papera masvondo mairi munodzorera mari yake itai kubate tine dare kusuwa 15 ozopiwa $200 yake kune chimwe chekutaura nemumwe wangu wandakanga shanda naye arimo muno amane matatu ayo tingesita kuingamba iri kuna changamire claim yatinayo panapa ine zvayataura nditi ehe saka kana imimi manakiwa nenyaya ukazingimata chicheukayo aiwaka ini ndikanzipinda mbasa nadzimai vangu pano aiwa iye kana akudawo mangara uchapiwa $200 after 2 weeks panenge tine dare unotorera mari semunhu